tiudza pane zvinhu zvatoda kuti tizive. Vakaberekwa rini, vane vana vangani, vazukuru vangani, ndizvoka zvinhu zvishoma shoma pane zvakawanda. Vane vana vangani, vazukuru vangani, uyewo vakaberekwa rini. Pamusoro ibaba vezvomweya, pamusoro ivana baba vana madyira, pamusoro ivana sekuru vadyiwayo, pamusoro ivana mai vavakidzani vedu, hama neshamwari nevatenderi vose vesangano reRoma. Ini ndiri kuda kungotaura zvishoma pamusoro pababa vangu. Baba vakashaika pano, vakashaika musi wa6 November mushure mekunge vazvarwa musi wa15 March 1931 muguta rekwaKwagutu muvillage inonzi yekwaChikonye, kunova vaivaiwo ndo baba vavo vaChikonye. Vakazvarwa vari 20, anoti vakadzi vanga vari 12, varume vari vasere. Asi mumba mamai vavo vanga vari 6, vakomana 3, vasikana 3. Ivo vanga vari mukomana wepakati. Baba vedu vanga vakaroora kwaMudyiwa, vakaroora mai vedu vanonzi Matilda Mudyiwa, vakachata navo muchechi yeRoma kuSt Pius kuBulawayo, kunova ndiko kwavakashanda mushure mekunge vadzidza zvikoro zvakasiyana siyana kwaGutu. Baba vedu vasiya vana vapfumbamwe, vasikana 9 nevakomana 2 nevazukuru 14 nezvizukuru 9, 21 vazukuru. Ndatenda hangu. Ichifanira kukukumbirai muteuro wemisa shure kwenhoroondo iyoyo. Saka zvakadaro. Ngatisunge tichangise muteuro wemisa muzita raBaba noMwanakomana naMweya Musande. Hama rupenyu rwamambo wedu Yesu Kristu norwo Mwari Baba norwadza rwaMweya Mutsvene ngaruve nemi mose. Pazuva ranhasi taunganira kuti tizoita manyaradzo asekuru Gonesi, handiti? Saka tanzwa kuti ndisekuru chaiwo. Vane vazukuru vavo vangani? 21. Vana vangani? 9. Handitika? Saka uyewo zvakare tanzwa nhoroondo yeupenyu hwavo, ndizvoka vakadzidza pazvikoro zvakasiyana siyana asi vakazondoshanda kuBulawayo ndokuzouya vogara kupi kuno kwatigere. Asi pandanga ndichimbotarisa nhoroondo yavo ndaa ndichiona kuti munhu aifarira kuti vana vake vabudirire, handitika? Munhu aifarira kuti vana vake vadzidze, uyewo pavana vake vose vaakasiya ndinotenda kuti hapana dera, ndizvoka? Hapana dera, kureva kuti hapana anoraramigwa neumwe, voga vanozviraramira, ndizvoka? Saka ichocho chipo chikuru chavakapa kuvana vavo. Imi vana vavo ndokuti musagadzirawo matera muupenyu hwenyu, handitika? Inofanira kungoita kaucha yekungoti vanhu varambe vachirarama voga, ndizvoka? Saka chinhu chakanaka, vakapuhwa chipo ichocho naMwari vakakupaiwo imi. Saka imiwo mune basa rekuchiita handover kune vamwe vanenge vachikuteverai. Saka naizvozvo zvakadaro taungana pano tinoziva kuti upenyu chipo chaMwari, uye tikatarisa kuti pavakaberekwa 1931 vakashaika gore rapera, handiti? Saka vanga vava nemakore mangani vacalculate? 90 years. Upenyu hurefu, handiti? Saka upenyu ihwohwo hunotendwa zvakare, upenyu hwakanaka, uye tinotenda chipo chemhuri chavakatisiyira, chipo chemusha chavakatisiyira nezvimwe zvakasiyana siyana. Uyewo izvozvo ndozvezvimwe zvinhu zvinofanira kutinyaradza mukati meupenyu hwedu, zvipo zvemwoyo chena waMwari zvavakapiwa vari pano pasi. Saka kuti tinamatire sekuru Gonesi kuti mweya wavo ude kare mumaoko aMwari, ngatitange nekurangarira matadzo edu nekumapfidza nemwoyo yedu yose. Ndinobvuma kuti ndakatadza kwazvo mukufunga, mukureva, mukuita nomukusengurira zvose zvinhu zvangu. Naizvozvo nomukurayanayangu nemange naasandi wose neivo hama dzangu
Mwari muna masimba ose tiitirewo tsitsi tiregererewo matadzo edu muzotisvitsawo kuupenyu husingaperi. Uyewo tichivanamatira kuti vasvike kuna Mwari, tichiimba Mwari ngaarumbidzwe kudenga. Kristo akatakura chipiyaniso chake akafa akamuka. Nameki watinonamatira uyu akatirirawo matambudziko ake upenyu. Zvinoonai makamudaidza kuti abve pano pasi, chimutorai achirega kutambudzika, agare achifara nemi pamwe navasande vose kwemisi isingaperi. Amen. 2 Vanamakabi 12 verses 43 to 45. Ichi chiito chakarurama chorudo chinopindirana nepfungwa yezvekumuka kwavafi. Inzwai chiverengo chinobva mubhuku rechipiri raVanamakabi. Namazuva iwayo, Judhasi Makabi, mutungamiriri wavaJudha, akaronga kuti ngakuunganidzwe zvipirwa. Zvikabva zvasvitsa zviuru 12 zvamadhirakima esirivha. Akazvitumira Yerusarema kuti muteuro unopirwako wokupupira matadzo. Ichi chiito chakarurama chorudo chinopindirana nepfungwa yezvekumuka kwavafi. Ndinodaro nokuti kunamatira vafi kungadai kuri nhando nourema, dai akanga asingavimbi kuti masoja akafa achazomukazve. Uyezve iye aifunga kuti pano mubayiro wakakomba unochengeterwa avo vanofa vasina mhosva, inova ndiyo pfungwa tsvene yorudo. Ndosaka akaita kuti muteuro uyu wokupupira matadzo upirwe vafi kuti vasunungurwe matadzo avo. Shoko raMwari. Rakanyorwa naMateo. Tichaverenga Matthew chapter 25 verse 31 kusvika 46. Yesu akataurira vadzidzi vake achiti, zvino kunge kana mwanakomana womunhu wouya inokupenya kwake achiperekedzwa navangere vose, achagara pachigaro chake choumambo chinopenya. Marudzi ose ozounganidzwa pamberi pake, iye otsauranisa munhu nomunhu sezvinoita mufudzi achitsauranisa hwai nembudzi. Achaisa hwai kurudyi, mbudzi kuruboshwe. Zvino mambo achati kune avo vokurudyi, chiuyai imi makakomborerwa nababa vangu, garai nhaka youmambo hwamakafanorongedzerwa kubvira pakuvamba kwapasi. Zvandaive nenzara makandipa chokudya, ndiine nyota mukandipa chokunwa, ndakanga ndiri mweni makandipinza mumba, ndakanga ndisina chisimiro makandipfekedza, zvandairwara makandishanyira, ndakanga ndiri mujere makazondishanyira.
Ipapo varurami vachamupindura voti, mambo, ndiriniko wataka kuonai muine nzara tikakupai chokudya, muine nyota tikakupai chokunwa? Ndiriniko wataka kuonai muri mweni tikakupinzai mumba, musina chisimiro tikakupfekedzai? Ndiriniko wataka kuonai muri muchirwara kana muri mujere tikakushanyirai? Zvino mambo achavapindura achiti, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvamakaitira mumwe wavaduku vehama dzangu idzi zvakadai, ndiye wakare wamakazviitira. Zvino achatiwo kune vari kuruboshwe, ibvai kwandiri imi makanyombwa, mupinde mumoto usingaperi wakagadzirirwa Satani nenhumwa dzake. Zvandaiva nenzara hamuna kundipa zvokudya, ndaiva nenyota hamuna kundipa chokunwa, ndakanga ndiri mweni hamusakandipinza mumba, ndakanga ndisina chisimiro hamusakandipfekedza, zvandairwara nezvandaiva mujere hamusakandishanyira. Zvino ivo vachamutiwo, nhai mambo, ndiriniko watakakuonai muine nzara kana muine nyota kana muri mweni kana musina chisimiro kana muchirwara kana muri mujere tikasakuyamurai? Ipapo achavapindura oti, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvamusakaitira mumwe wavaduku ava zvakadai hamusakatoitira ini wakare. Ava vachabva vopinda mukurangwa kusingaperi, asi varurami vachabvawo vopinda muupenyu husingaperi. Shoko rakanaka ratenzi. Tichizoitira Lameki muteuro wemisa, handitika? Tauya kuti tizovaitira muteuro wemisa. Muteuro wemisa uyu une chinangwa chokunyaradza, handitika? Une chinangwa chekudii? Chekunyaradza. Saka pane zvirimisa zvatisingagoni kuti tinogona kuiriplesa nechimwe chinhu. Mawizisa ka? Pane zvairi zvatisingagoni kuti tinogona kuiriplesa nechimwe chinhu. Nekuti patinoita muteuro wemisa uyu, patinopira muteuro wemisa uyu, iye Kristo pache zvake anova pakati pedu uye anovapo. Saka Kristo ndiye munyaradzi wavanhu vose. Mazvizisa ka? Ini somupristi pamwe ndogona kutaura zvisingatohwikwi mharidzo yamusingabati. Asi iye Kristo watauya kuzopira pano, pache zvake aripo pakati pedu. Uye iye ndiye achatinyaradza pamwe chete nekutisimbisa. Handidika? Saka muteuro wemisa wakakosha kudarika imwe minamato yose yatinogona kuita, napamusana pekuti ndiwo mupiro waKristo waakauya pano pasi kuti azonunura vanhu vake. Saka pamupiro uyu wakakosha kuti unotiregerera matadzo edu, uye neropa rake iye Kristo akasuka matadzo edu, uyewo iye ndiye nzira yedu yekudenga. Saka naizvozvo patinopira mupiro uyu, tiri kupira nzira yekudenga, kuti avo vakafa vagone kusvika kuna Mwari uye vasvitswe naiye Kristo pache zvake. Handiti? Iye Kristo ndiye anotisvitsa kuna Mwari, uye iva variro yemunhu umwe neumwe tose takagara kudai, pane asingadi kuzoona navo naMwari here pakupera kweupenyu hwake. Ungaita mari dzako, ungaita zvii zvako kana hama dzako zhinji, asi pokupedzisira unoda kuonana nani? Uye zvose zvauri kuzviunganidzira izvozvo uri kuita kuti ive zhira inokusvitsa kunani? Kuna Mwari. Because endi yedu chose hapana kana wati, chose chakadai pekugumisira pedu tinoda kuzorora muna Mwari. Handidika? Ndosaka St. Augustine achitaura achiti, mweya wangu hauna zororo kusvika wati wazorora muna Mwari, kusvika wawana zororo rawo muna Mwari. Kureva kuti pane zhara dzose dzatinogona kuhwa, pane zvido zvose zvatinogona kuva nazvo, pane zvinhu zvose tinogona kuzvitsvagira hembe yakanaka nhasi. Handidika? Asi mangwana ndinoda imwe iri nane kudarika ipi? Kana ndikava nemota iri nane nhasi, mangwana ndikangofamba nayo mumazuva mashoma ndinoda imwe iri nane kudarika ipi? Every day
zhara yezviwanikwa zvapano pasi haimboperi. Unongoramba uchida zvimwe, uchida zvimwe, uchida zvimwe. Nemhaka yei mweya wedu hausati wabata paunofana kunge uri. Ndizvo ka? Hatisati tasvika pekuti tizororere. Ndosaka zhara iyoyo ichingoramba ichitibata. Uye ndosaka tisingagutsikani nezviwanikwa zvatiinazvo. Saka pazuva ranhasi tiri kuuya kuzopira iye Mwari, tiri kuuya kuzopira iye Kristu kuti Lameki zvishuvo zvaakanga ainazvo pasi pano uye chita upenyu hwake hwapera aonane naMwari. Iye pane padani chiverenga pai vana vangu vava namakosi. Ndizvo ka? Vana vangu vose vava namakosi. Amina akaisa statement iyo pavana vavo. Vana vangu vava namakosi. Saka ndikachifa zvino ndinoenda kudenga. Makaudzwa vakataura. Vakafanana zvakare. Vandirangaridza zvakataurwa namuprofita Zakaria pakauya kuzoperekwa Jesu mutembere achiti, mambo mungatirega zvenyu muranda wenyu achienda norugare, nekuti meso angu aona ruponeso rwamakagadzirira ndudzi dzose dzavanhu. Ndizvo ka? It's a sign of satisfaction. Muri kuzviuzisa? Asi kune vamwe vedu pasi pano anofa achingobongomora. Ndizvo ka? Achingochema nemhaka yei haana kusangana nemakomborero aMwari kana neruoko rwaMwari muupenyu hwake. Asi pane chinhu chatinofana kunamatira, kugutsikana, kusangana nezvinotigutsikana mukati meupenyu hwedu. Handiti ka? Right. Patanga takateerera shoko raMwari pane zvatanzwa. Shoko raMwari paraverengwa chiverengo chekutanga chatorwa mubhuku raMakabhi. Pakanga paino mupristi akanga ariko panguva iyoyo. Mupristi uyu akadaidzira kuti kuve kunoitwa mupiro wekupirira masoja akafa ari muhondo. Masoja aya vanhu vakafa, asi chitendero chemupristi uyu chakanga chiri chokuti kana vanhu vakafa vaine rutadzo vanotadza kuonana naMwari. Uyewo kana vanhu vakafa vakarurama vanoonana naMwari. Saka naizvozvo iye akaona kuti masoja akafira muhondo pamwe havana kuwana mukana wekuyanana nehama dzavo kana kutaura nehama dzavo kana kuita rupinduko rwamatadzo avo. Saka naizvozvo akati vanhu vose ngavaite mudembe kuti vagone kupira mupiro unopupira matadzo emasoja aya akafira muhondo. Nemhaka yei vakaita mupiro uyu? Aiziva kuti kana munhu akafa anorarama nekusingaperi. Mawisisa ka? Munhu akafa anorarama nekusingadi? Munhu akafa anorarama nekusingaperi. Izvi muzvibata. Ndizvo ka? Tose tiri pano tikafa tinorarama nekusingadi? Tose takagara pano tinorarama nekusingaperi. Takasiyana nemombe, takasiyana nehuku, kana nemhuka ipi zvayo takasiyana nayo. Munhu ndiye anomuka ngozi inema akaurawa. Hapana vanhu vamunoziva vakauraya vanhu vanopenga here? Variko ka? Vakawanda. Njere dzavo dzakatodii? Dzakatokuruka nekuti akauraya chii? Kwete izvozvo zvoga. Mumutunhu yamunofamba imi hamuna magoritoto here? Azere magoritoto enema? Ko pane vanhu vaya vakafa zvisina kudaka vakasiya dzimba dzavo, hamuna kumbodziwa kuti hadzigariki? Dzimba dzisingagariki hamuna kumbodziwa? Ndizvo ka? Tisati tamboita zveBhaibheri, tisati tambotaura chii, ichi ndiyo proof yekuratidza kuti kana munhu akafa muchivanhu, ndiri kutaura isu tiri vanhu vatema tose tiri pano. Ndizvo ka?
zvamagoritoto nengozi hazvisi zvinyuwani. Munozviziva inema? Eheka. Kana muchizviziva zvinoreva kuti kana munhu akafa haarovi, ndochinhu chekutanga. Kana munhu akafa haite sei? Haarovi. Izvo zvangu vedu vahwa nekuchinja machechi. Akapinda mune ino, akapinda unotize kwendiri kutiza mweya yemadzinza. Muri kutiza chi? Mabva pano mainda, mabva pano mainda, mabva pano mabvunza uyu. Inema? It's a proof yekuratidza kuti kana munhu akafa, as long imi mukafa munoita mweya wedzinza. Muri kuzviwa? Muchatiziwavo. Muchandobvunzigwavo. Ndizvoka? Mose tose tiri pano tiri mapotential mweya yemadzinza. Tose takadai. Ndizvoka? Asi zvisinei. Pane chinoitwa kuti zvakadaro zvisadi zvisaitika. Chokutanga chitendero chedu chinowirirana neupenyu husingaperi. As long mukaramba kuti kune upenyu husingaperi, then uri kuzvikokera mweya yei? Uri kuzvitsvagira magoritoto. Mazviwisisa? Ukangoramba chete kuti upenyu husingaperi huriko, ukasangowirirana naizvozvo, zvichasonana newe zvakawanda. Saka asi kana tikatendera mazviri, then tinogona kudana muteuro wemisa kana kuti hama dzedu ngatiitei mudemhe tigone kuitira hama dzedu dzakafa misa kuti dziende kudenga, kwete kuti dzidzoke pano pasi. Muri kuona? Kwete kuti dzidzoke papi? Asi kuti dziende kudenga. Nekuda kuti isu chitendero chedu semakristu chinoti munhu ngaaende kupi? Asi vanhu vanoti ngaadzoke kupi? Taurai imi vadhara vari pano ka. Tiri kuti munhu ngaadzoke kupi? Mumba. Zvino mukamuona agara mudhara Lameki, agara mumba, akagara mumba make umu. Just imagine. Munotiza kuti ndopo motanga kuti zvekutsvaga kuti ko zvafamba sei. Handiti mote saka naizvozvo muteuro wemisa uyu wakakokerwa nehama neshamwari pamwe chete nevana vavo wakafanana nemupiro wakadanidzirwa naJudas Makabi kuti masoja akafira muhondo agone kuonana naMwari uso neuso. Imiwo hama neshamwari dzaLameki muri kushuvira uye nekugwiza kuti Lameki aonane naMwari uso neuso, nekuti mupiro wemisa uyu une simba rekuregerera matadzo pamwe chete nekutiindisa kudenga. Izvi ndizvo zvatinotendera. Izvi ndizvo zvatinotendera. Saka isu tinonamatira Lameki kuti azorore mumaoko ani? aMwari. Uyewo iye azorora mumaoko aMwari. Iye Kristu anova iye ari pakati pedu atinyaradze, atisimbise, atipe zvipo zvemwoyo chena wake. Mukuvapo kwake pakati pedu kunotinyaradza, kunotisimbisa. Saka chitendero chedu ichocho chinoita kuti isu savanhu tigadzikane, tipasazova zvena magoritoto pakati pedu. Mahwisisa nyaya iri pano kuti chose takadai tichafa, uye tafa tinoda kuti tizoonana naMwari uso neuso, nekuti Mwari ndiye watinotsvaga pane zvose zvatinoita mukati meupenyu hwedu. Mwari ndiye watinotsvaga uye Mwari ndiye watinoshandira pane zvose zvatinoita mukati meupenyu hwedu. Saka vavariro yedu ndeyekuti tizozorora tichimuona uso neuso, iye achitiona isu tichimuona. Saka isu tinoda kugutsikana nekuona Mwari uye nekuva naye. Ndo vavariro yedu. Asi tinoindako sei? Nzira yedu ndiye Yesu. Ndizvoka? Iye Yesu watiri kupira papi? Pano. Iye Yesu watiri kupira pano ndiye anotisvitsa kuna Mwari. Right? Asi pane chinhu chimwe chete chatinofana kubatisisa chatawana kubva mudama rakanaka. Ndizvoka? Upenyu husingaperi huriko. Ndo huri kuto muchiverengo chekutanga upenyu husingaperi tahwa nezvaona pamusana pekuti masoja akafira muhondo akaitigwa muteuro wemupiro uyu kuti aende kudenga uye aregeregwe matadzo awo kuti asangane naMwari. Asi mudama rakanaka randaverenga zvanzi
upenyu husingaperi huriko, uye upenyu husingaperi hune mhando gani? Hune mhando gani? Mbiri. Mhando mbiri ndedzipi? Kufara nekusingaperi uye nekutsva mumoto kusingaperi. Mazviuzisa ka? Hauzorori kutsva, hauzorori kufara. Mazviuzisa ka? Upenyu hune mhando mbiri uye hakuna munhu anogona kuhwinda hose. Unosarudza hwako. Mazviuzisa ka? Either unoda kufara nekusingaperi kana kuti unotsva nekusingadi. Iyi ichoice uchishandisa freedom yako. Tose handiti tose takapuwa freedom naMwari. Pana asina kupuwa freedom. Pana asina kupuwa kugona kusarudza muupenyu hwake. Munhu wose anogona kuzvisarudzira. Hapana asingasarudzi. Saka panyaya yefreedom yedu Kristu anotaura kuvadzidzisi wemunhu wouya achaita semunhu anotsauranisa makwai nembudzi, achiisa mbudzi kuruboshwe, makwai kupi? Kurudyi. Ko chinoindisa kuruboshwe chi? Chinoindisa kurudyi chi? Ndizvo ka? Tose tine sarudzo. Tinogona kusarudza left kana right. Pamararamiro atinenge tichiita sei? Ndizvo ka? Tinogona kusarudza. Saka nyaya yesarudzo ndo nyaya iri kutaurwa naKristu kuti unogona kusarudza upenyu hwako uchiri pano pasi, uye upenyu hwauchazoda kurarama nekusingaperi iwe ndiwe unohuumba nekuhuvaka. Unogona kunge zvisina kuoma mukutarisa kwedu, handiti? Chiregai tidzoke munyiri yacho kuti imimi pane pashayikwa veukama hwenyu hwechibhutubhutu chenyu vaira kumbo venyu vanoshayiwa. Hakuna. Hapana munhu wamunoziva anoera kumbo unoshayiwa. Muvombo chai. Ko makangodi kumukweva kuti chikwirira wose zvorumwe mugutwani. Munondireva kuti munondiudza kuti hamuna capacity iyo. Makandiona ndiine nzara. Ibasa redu ndizvo zvipatodarika nakupa majeri. Vangani vado kubva kumadhorobha. Majeri ari padhuze nemi akati wandi handiti. Munomboenda kukangani pavhiki. Kungoenda wenyu negiri. Ngatinamate kuna Mwari samasimba timerewo upenyu hwose kuti atipewo upenyu rusingaperi hwaakapikira avo vano rudo naye. Baba, itaiwo kuti vanhu vesangano renyu vararame kwazvo norupenyu runobva kwamuri. Tinzweiwo Mambo. Mwana wenyu Lameki akavimba nemi achiri pano pasi. Musamudzime zita rake mubhuku roupenyu, asi averengerwe pamwe chete navana venyu. Agare kumusha kwenyu narini. Tinzweiwo Mambo. Wedzeraiwo mikumbiro yenyu neminamato yenyu kuna Mwari. Yenzi makanaka mangwananano. Ndinongokumbira kwamuri Mishe baba vedu Lameki vamakatora vakaitwa muKristu norubhabhatidzo rwenyu, kuti chivai munovagamuchira muvaise kuruoko rwavamwe vasande vose. Tinzweiwo Mambo. Lameki navamwe vose vakatungamira vasungunureiwo kumatadzi ose, muvagadze nhaka youmambo hwenyu. Ndozvatati mutisvitsirewo kuna Mwari Baba.
Ugamuchireiwo mutambire hama yedu Lameki awane upenyu hwaKristo akamuka, awanewo mifaro isingaperi. Mambo ngave nemi, maimo yenyu kuna mambo. Ngatitendei Mwari. Ndito kwati ngatimtendei nekuti ndizvo zvinofanira kuitwa, ndizvo zvotisvitsa kuupenyu. Mwari Baba, imi muna masimba ose nyakugara narini, tinokutendai misi yose tichirevererwa naKristo muromo wedu. Ndimi makatitsidzira kuti tichamuka noupenyu hutsva hwokudenga, kuti avo vanosuruvara nokutya rufu vanyaradzwe nechitsidzo choupenyu husingaperi. Kune vanovimba nemi Mambo, rufu kusandurwa chete hakusi kurova. Upenyu hwedu pano pasi hukange hwaguma, tinotanga humwe hutsva husingarovi kudenga. Naizvozvo imi Mwari Baba, tinokuimbira misi yose pamwe nengirozi navasande vose tichiti: kwadimi Mwari Baba, mune usande hwakakomba, usande hwose hunobva kwamuri. Tumaiwo mweya wenyu azonatsa zvatiri kupira izvi zvive muviri neropa raIesu Kristu Mambo wedu. Musi waakazvipira kurufu, akabata chingwa akakutendai ndokuchimedura akachipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye, uyu muviri wangu unopirirweni. Vapedza chirariro akabatawo mukombe akatendazve ndokuupa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose munwe, uyu mukombe weropa rangu rechitenderano chitsva chisingaperi, munoteverwemi navanhu vose kuti matadzo aregererwe. Garai muchiita izvi kuti mundiyeuke nazvo. Ngatipembererei mununuri wedu. Tinokurumbidzai Mambo, Mwari Baba, tinopira kwamuri mupiro uyu wechingwa choupenyu mukombe woruponeso. Tinoupira ticheuka kupisira nokumuka kwakaitira Kristo. Tinokutendai maita kuti tive pano kuzopira mupiro uyu. Tumaiwo mweya wenyu azoita kuti vose vanogamuchira muviri neropa raKristu vave vamwe chete. Tariraiwo Baba wedu Francis naapostolic administrator wedu Sekuru Rudolf Nyandoro navaprista nesu tose tiri pano navatenderi vesangano renyu vari pasi pose. Tipewo tose rudo runotiumba kuti tive vamwe. Tinokukumbiraiwo kuti mwana wenyu Nicholas Lameki wamakadaidza akatisiya, mutambireiwo azogara nemi. Akaitwa nhengo yaKristu norubhabhatidzo, saka itaiwo kuti azomuka muvafi sokumuka kwakaita Kristu. Zariraiwo denga vatenderi vakafa katitarisi vazomutswa nemi, navamwe vose vakafa vazokufara nemi vachikuonai. Tinzwireiwo tsitsisu tose tiri pano kuti tizogara upenyu husingaperi pamwe naMaria Mbirigwa mai vaIesu Kristu Mwari Mwanakomana, pamwe navapostori venyu navamwe vose vezvizvarwa nezvizvarwa vakaita kuda kwenyu, kuti tose pamwe chete tizokurumbidzai chikupembererai
tiri nhengo dzayesu kristu mwanakomana wenyu tinokurumbidzai Mwari Baba nemurume waKristu tinokurumbidzai Mwari Baba tiri nhengo dzaKristu tinokurumbidzai Mwari Baba namweya anogara matiri tinokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Muponesi wedu pachake ndiye akatidzidzisa akatirayira munamato. Nokudaro isusu vana vemhuri imwe chete ngatikamatei tichiti tigarike muupenyu hwedu mutibatsire nguva dzose kuramba tichidzvenga matadzo nokunda matambudziko takatarisira kuuya kwomuponesi wedu Yesu Kristu nokuti ndimi mambo wedu Yesu Kristu makati kuna vapostori venyu nokusira rugare nokwegare kwangu regai kuringa matadzo edu muringe chete tizotisangano renyu mupe vana vari vose rugare nokugarisana sehama nehama imi Mwari munogara kutonga kwemisi isingaperi rugare rwatenzi ngaruve nemi narini Wayana ya Mwari unosema chaka basi Israel tsitsi Wayana ya Mwari unosema chaka basi Israel tsitsi Wayana ya Mwari unosema chaka basi Israel zari Bonai Wayana ya Mwari bonai Kristu nyakutisa matatu apasi vakakomborerwa zvavavo vakakokwa kumabito Wayana muviri neropa raKristu vazvitichengete kusvika kuupenyu husingaperi. Mwari Baba muna masimba ose vilaiwo tsitsi hama yedu yakatisiya watiri kunamatira mwanakomana wenyu akatidimbisa achiti upenyu husingaperi ndiko kukuzivai imi munova ndimi Mwari mumwe chete wechokwadi nokuzivawo Yesu Kristu nyakutumwa narini tinokumbira kuti muratidze mbiri yenyu nemwanakomana wenyu kuna Lameki hama yedu kuti aonane nemi uso neuso muregerereiwo zvaakakutadzirai nomuzarire denga apinde afare nemi navangeri navakarurama vose nehama dzake dzose dzakatungamira Baba nyangoni mumaoko enyu tinoisa hama yedu Lameki tiine chokwadi nechitadziro chokuti iye pamwe chete navose vakafa muna Kristu vachamuka pamuna Kristu pazuva remedziso. Tinokupai rutendo pamusoro pezvikomborero zvamakapa Lameki achiri pano pasi. Zvikomborero izvi zviratidzo zvorunako rwenyu kwatiri uye zviratidzo zvokubatana kwedu navasande muna Kristu. Tenzi nyakunzwira tsitsi, tendeukirai kwatiri munzwe minamato yedu, vhurirai muranda wenyu musuo wekuparadhiso, mubatsire isu tasara kunyaradzana muchitendero, kusvikira tazosangana tose nemi naKristu uye nehama yedu iyi kuupenyu husingaperi. Saka pari zvino tinoinda pakaradzikwa hama yedu handitira theni tondotenderedza ipapo tokomborera imba yakaradzikwa theni tinowana chikomborero chekupera kwemisa tiri ikoko. Kana pane zvimwe zvose zvinozotevera tinodzoka kuno kutenda handiti toya togara pasi todziwa pane maintroductions akachida kuitwa nezvimwe zvachida saka tinoya togara pano handiti ka asi pari zvino tinoenda kwakaradzikwa hama yedu tichitungamirirwa nevemusha tichiimba misa isati yapera saka aisite
Sungguh ruram na yare kodi. Usai sa kamera yare ko wena nge tore kodi ko. Ni ko to sun na bazia. Aina pengai. So mana yare. So mir ruram. Amon. Kamu pegara jire mo. Ndara baba. Mwana kumana. Na moya msana. Amen. Isu tinovimba na baba. Kasika denga ne pasi. Wewe chimu chetu. Ngachishike kwa Mungu. Ngave ni mwewe. Cha mwali. Baba mwana kumana na msana. Achikuri kulipa mutu. Chengete nekuvandemi. Nekukunyaradza zvino nekwemisi isingaperi. Amen. Tori wetimisa wapembererwa ndemudonero wa Kristu.